kazwa makadizwe nyu starangu ndinonzi wo yensa mugudo tiri pane inonzi lockdown interviews ndaida kubvunzo imi munoitwa asisani ini ndinozi maivai amaivai asine nyaya yekusada kuzikanwa ngebasa rangu ndinozi steleto oh sisi stele alright sana ndaida kubvunzo imi apa munenge muchita basari munoita basari and chiuno enterprise ndosari kambani and no tenge sama kumbu mukushanga mukutengisa huku kanje mombe akuto chinyeda chaicho kutotengesa oh moreva hora itora saka chamungada kuti hurumende kubatsirewo nacho pangoya atirino ye lockdown ino chi chamungada kuti hurumende kubatsirewo mukoma ndidi kunyepa ngekuti ndikada kuti madora chigishu short time yacho hazvisi kutengwa kudoti mapondo hazvisi kutengwa anhu ana mari yekutenga mbutu saka chata ndichitokumbira kuti dai hurumende yawedzera masoja mari kose imati masoja ando anhu azhinji anohodha zvakawanda anohodha zvakawanda about